Amai Auxilium Mnangagwa aiwavospotewa vachidistributa mahambers kumberengwa community chitiko chauya chikakomendawo navanhu vakasiyana-siyana pamusoro aiwa pethis act. Panoonekwa kunzi the first lady wenyika yezimbabwe panguva ino achinodistributa these hambers, vanhu vaya vataura zvakasiyana-siyana vachiti yes, ari kuita zvinhu zvakanaka, but pane maspeculations ari surrounded by that move and act. Sana mina mashuka buda nyoro panapa ndoti wasubscribe like on the bell kuti pina mukozwa vanoposta mapictures amuri kuona buda nyoro achiti Zimbabwe first lady Amai Auxilium Mnangagwa nekutya uripo 62 aka Amai 2 Mamoyo was seen today distributing grocery hambers to the Mberengwa community today. What is your general comment and assignments towards your work? Ndo mashuwa muda nyongo panapa nekozwa anoshowa mapictures amuri kuona awa toenda macomments vanhu vanobuda vachitaura zvakasiyana-siyana pamusoro pethis act. Vamwe vanobuda nyora chiti another 60 million gone. Mafungiro emumwe kuti aiwa this distribution itori ava nemalegations ecorruption. Vanopinda vachiti game ravo rakadhakwa, vanopinda vachiti achisvourawo achiti nonsense, vanopinda vachiti for how long will people live on handouts. Mumwe vari kuti aiwa tichasvika rini muchikotijaidza tsika yekuti tongowa vanhu vanongopiwa chete chete. Why can't you provide a long lasting solution yekuti toziva kuti food is readily available, everyone can get access to food. Vanopinda achiti hazvishandi, no economic boost, just foolishly spend our monies. Think what 60 million could do to our hospitals. Ndo mashuka robuda nyoko panapa vanhu vakasiyana-siyana pamusoro pechitiko ichi vachiudza kuti aiwa yes, tiri kukutendai zvamuri kutiitira chivigira mahambers, but next time don't do it. Investai mari iyoyo mumahospitals. Hatidi kuwana madeath traps taikuzoreceiva medication. Mashoko ari kuuya panapa achipiwa nevanhu pamusoro pethis act. Ndikuonekwa kunzi aiwa vanhu vake vachiti the ruling party ZANU-PF don't prioritize aiwa kuda kuti chaidza kuti titongozikanwa kuti tiri vanhu vanongogamuchira, but provide them a long lasting solutions anoita kuti aiwa each and everyone anoramba achiwana access to food, because this food yatongoshandisiwa maybe for 5 days or a week yobva yapera. Tudze mafungiro enyu muri kudi pamusoro pechitiko ichi. Pinai comment section medu, subscribe or like, and on the bell icon.